Kani mavanga chakaitika akatozvimba muromo paMzimbabwe idzi tiri kuona kuti dzanga zvokuzwadza kuti munhu akatorohwa. Tichiona mafoto akanditoona mufoni mangu akarohwa nevanhu tanga akafa asina akafonera unzi yautora hama yako akatora bhaketi ndobva atanga kurutsa pati zvinhu zvairutsa zvachona zvainhuhwa ko chii chauri kurutsa ichiri kunhuhwa. Vanhu vanenge vaita anoiswa poison nokuti mafiro acho anga asina kumborwara. Awanda atirwadza zvekuti atizivi kuti ipo patisi kumuzoti afa nei kuti apondwa ngokuti adini kuti poison atizivi. Yes, maswera sei mhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri kuManyame Park, nzvimbo iri muchitungiza. Maitika chiitiko chinorwadza. Mukomana anonzi Tawanda angowanika akashayika ari pasi pembedha. Zvinhu zvinorwadza mhuri yeZimbabwe. Saka regai tibvunze local residents kuti chii chanyatsoitika kuti mukomana uyu ange achishaya. So we would like to get deep into the story. Tinzwe nyaya idzi zere. Stay tuned. We love you so much. Mukoma, mungatsanangurira muri Zimbabwe yakatirira panguva ino kuti chii chaitika pane mukomana? Mukomana uyu ini ndakazongoona ndakudedzwa. Kwangouyawo vakadzi vaigarawo panext nepainzi pane mukadzi waifambidzana naye but anga asingagari naye. Munhu uyu ndiyozvongotova vaingofambidzana. Asi ndakazoona ndakazodedzwa nevamwe vakadzi vachiti anonzi baba Suzeni ndiani. Ndopakati baba Suzeni ndakatombotanga ndichiramba kuti baba Suzeni nandivazive avapo panapa. Ndopakazoti muri kudaro zvenyu but hama yenyu kwataiona uko inogona kutongofa. Dai muri vamwe matomhanya maibatsira. Ndopandakati inini inogona kufa kwaita sei. Ndopakati aisati kwanisi kukuudzai asi ngatifambei. Ndopandakazouya nevakadzi vavo tichimhanya kwakusvika pamba apa. Ini ndakazosvika mukomana atoburitswa panze kudhara but mukomana ainzi anga ari mumba ari pasi pemubhedha. Vanhu vakamuona vanhu vakamuona havazi vanhu vakuru. Ari kunzi akaonekwa nekamwana kadiki. Kamwana kadiki kako kaitambo nekamwana kaigara mumba imomo nemukadzi waaigara. Ndike kamwana kemukadzi waaigara naye. Saka tovana anzi twakapinda mumba tichida kutambira mumba kwabva taona munhu akabudisa makumbo paye pasaidi pembedha abudisa makumbo chitumbi chese chiri pasi pembedha. Ndopa vakati anzi vana vakangobuda vachimhanya kwakubva vaenda pamba pavo panext kwakunoudza vabereki vavo kuti kune mbavha iri pasi pembedha mumba umu, uyai muita sei muione. Ava ndopa vakauyawo vakadzi vava vachimhanya vakatosvika vakatomukika ko iwe komba mini budaika pasi pembedha titaurirane chiko chamuda kutora pasi pembedha. Anzi vakaona kuti haasi kukwanisa kutsukunyuka. Ndopa vakati toita sei. Ndopa vakaenda parodhi kwakudedza vamwe varume 2. Ndo vakadedza kwakubva vauya kwakuti tibatsirewo toda kuona kuti munhu ari pasi pembedha apa aita sei. Ndokuzvuyiwa kwakaitwa vachimuburitsa panze. Vakadzi vaya vachibvunzawo vamwe vanoti munhu munomuziya here. Ndopakaudzwa kuti aiwa munhu ndikapenda, endai parodhi apa pamunotsvaga hama dzake. Iye paakasvikawo parodhi papa akasvikotsvaga hama dzake akabva angonzi aiwa kune vamwe vanotsvaga munhu waari kutaura iye hama yake chaiyo ndibaba Suzeni kureva inini. Ndopandakazotorwawo ndichiuya ndichimhanya ndichisvikosvika ndichimubata waburitswa mumba imomo nekutsananguro waitwa nevamwe ndisikomubata. Ndakaona kuti anga achiri kutopisa but tsinga dzangu dzatomira kutamba. Ndakabata hana yake ndakatonzwa kuti situation ndandiri mudikiwo ipapo, situation munhu anogona kunge afa. Ndopandakati best way toita sei. Ndopandakatuma mupana wangu uchidhiraivha bike unoende kupolisi unotaura. Ndopatakatanga kungofonerana nevamwe asi iye manje mukadzi uyu kutaura kwake anoti mukomana uyu akauya kumatikorovhumba make manheru anga akadhakwa. Anzi patatotambirana zvakanaka ndobva atorara zvakanaka. Makuseni ndobva atomuka mba anzi patatomuti gasi redu atasi rapera. Anzi patoti ndipei gasi ndipei mwana uyu negasi ndiende ndinokufirisirai gasi. Zveshuwa anonzi akaenda enge vamwe vanga vari vavakidzani vepamba ipapo vanotaura zveshuwa vakatomuona achibuda negasi nemwana iyeye. Ndobva vaenda
akatonofirisa gasi, akatenga dovi rake, akatenga 2 lita emafuta, akatenga mapotatoes, akatenga chingwa, ndobva atoya nazvo. Hanzi ndobva atoya nazvo, mbati shamwari zvinhu izvi ndaya nazvo, ndakuenda kubasa ndinoburitsa zvinhu zvangu kubasa. Hanzi atoti aiwa bhobo enda unoburitsa zvinhu. Hanzi ndopa paakabuda ndobvaenda. Hanzi mukadzi wei ndobva ndatobuda ndobva ndakuenda kumvura. Ndichienda kumvura ndichidzoka hapana mboitawo nguva anga adzokawo panzvimbo. Hanzi pandakati ko iwewe waenda kubasa nguva diki watodzoka watoburitsa zvinhu herewo. Hanzi paakati hazvi ndaburitsa. Hanzi pandakamuti futi waburitsa zvinhu saka apa wada kumbogara mbakati ndambogara hangu pana. Hanzi vatogara. Hanzi vadamuti kwewo zvawakugara manje uchazoenda kubasa here kana kuti chaita. Vati ndichaenda mai manje asi pane chinyaya nda kukuudza. Inini ndakuenda. Hanzi nemukadzi panoti wakuende kupi? Hanzi pakati inini ziva kuti inini ndakuenda asi inini mukadzi wangu ndokuda asi ndakuita sei ndakuenda. Hanzi saka ndopaakakwanisa kubuda. Hanzi mukadzi wangu hanzi pandakati ko inini mashoko haachaita kwandiri, bheta ndinodedzowo munhu wanga achishandidzana naye pabasa pake, ndiwo vainyanyoziyana naye, vaingoita nawo banguru. Saka mukadzi wake chaiye ndiwo waaitaurira kuti ini ndakuenda? Ndiwo mukadzi wake waingafanidzana naye ndiwo waaitaurira kuti ini ndakuenda. Saka ndopaakanzwa kuti mashoko aya haachaita, ndopaakaenda kubasa kwavainosenza kwekwe. Anotaura naiwoyo anoti banguru vake vanosenza nawo kunoti ndozvaita munhu, ndozvaari kungotaura kunoku, ari kungoti ini ndakuenda. Saka sekutsanangura kwakadaro ikoko, ini chinhu chakandinetsa futi ipapo ndechekuti pane mukoma wemushakabvu uyu vakatombomuona enge vanga vakatombointroducwa futi kumunhu kuti ava ndibamukura, asi pavakatomuona zvinonzi mukoma akatombobvunza kuti ko iwowe mukomana we aenda kupi? Hanzi bva vatoti mukomana we haro wake zviraundi zvake. Asi panyaya iyoyo yangatoitika kugara kwavo, mukomana atoti kuti inini maonero andakaita futi kumira kwanga wakaita nekutaura kwawaitaga zvinhu zvanga zvatoitika kudhara. Saka hanzi patakati saka inini ndo pamwe pari kundinetsa kuti why iye akazosiya mukoma uyu akatopfuura paari pati nyaya yanga yaitika akaenda kuna uyu akanomuudza. Question mark iwe imwe yekutinetsa iyoyo. Vazobva ipapo vadaro vakazosumuka vakaenda kupolisi, iye nevari kuti bamukuru wacho vakaenda vega. Iye mukadzi uyu vakaenda vega, vakaenda kupolisi. Isusu taapabhodhi takuita zvebhodhi tichiona takamirirawo mapurisa, ndopatakazoona akuuya nemota yepolisi. But kuenda kwaakaita dai kuri kunzi munhu iyeka kwaakaenda uku kokawo, dai wapazati situation iri kunoko aifana kana kutsvaga hama yake munhu oenda naye kupolisi, obva aenda naye kupolisi. Iye haana kukwanisa kuita izvozvo. Saka isusu ndopatakangoti zvinhu izvi ngatimbomirira polisi imboitawo zvimwe, ndo yakumbokwanisa kutibatsira panguva dzinedzi. Saka iye kubvunzwa kwake ndokutaura kwake waari kuita kuti munhu uyu aingotaura kuti ini ndakuenda, but isusu kuziva kwatinomuita tawanda kunzi angazviuraye. Pamwe zvogona kuitikawo hazvo, but inini ndozviramba nekuti munhu yezvekuzviuraya haakana. Zvinhu zvikutotinetsawo izvo, ndochitiko chakaitika. Saka tichitarisa pane kunetsana here kwavakamboita nemukadzi uyu, sezvo akanga akuti ndakuenda, pane kakunetsana here kavakamboita mumashure? Iye ari kutaura kuti havana mberi vambonetsana, pakutaura kwavakaita ari kutaura kuti havana mberi vambonetsana, asi iye mufi tiri kuona anga ane mavanga tonga muromo. Ndakaona kuti chino 1 chakaitika, akatozvimba muromo. Futi kuvhurwa kwaita gumbezi yeMbabwe idzi tiri kuona kuti pane zvidzanga zvitsvuku zvoratidza kuti munhu akatorohwa. Saka ipapo tazongomirirawo tichingonzi takumirira postmortem kuti itwe kuti tizoona kuti akanyatsoita sei chaizvo. Alright, mataura muchiti pamakasvika muchiona anga akaisa half board pasi pemubhedha, which means chakaitika kuti akapushirwa pasi pemubhedha ipapo mushure mekunge apondwa here kana kuti? Pasi pemubhedha manje zviri kunzi ndo paanga ari, vakamudhonza. Ini ndakazosvika adhonzwa abuda panze. Saka zviri kunzi pasi pemubhedha hafu ndo iringa mubhedha, mamakumbo anga ari
panze. Asi isusu manje kuti asi munhu nyange uri kunzi angasumudze mubhedha gatitse gatiti ari kurwara osumudza mubhedha ozvipinza pasi pemubhedha. Zvinhu zviri kutinetsa izvozvo, hatichaziva kuti pasi pemubhedha akapinda sei. Ndozvadada kuti iye mukadzi ndokwanisa kuti kuudzawo kuti pasi pemubhedha akapinda sei. Ipapo isusu chimwe chinhu chekuti haasi kukwanisa kunyatsotaurira kuti akapinda sei pasi pemubhedha. Ipapo haasi kukwanisa kunyatsopachaura. Ore saka takatarisa maneighbors kana vamwe vane dzimba dziri padhuze nemakaitikira chiitiko ichi, havana here noise kana yavakanzwa yevanhu vainetsana? Vari kuti hapana noise yakamboitika, hapana noise yatakanzwa. Enge kutomuona zveshuwa vanhu vazhinji vemaneighbors takatomuona makuseni acho, kana kumanheru pakunzi akauya vatoti kuti akuuya kwaakaita takatomunzwa kuti munhu auya mumba. Ndo zvakaoma. Saka iye mukadzi uyu ari kupi kutaura kuno? Mukadzi uyu aripo panapa, pane paanga ari. Hatikuziva kuti aenda anenge arimo mumba, but polisi yakambomutora nezuro akanorara kupolisi. Nhasi ndobva azouya achisiyiwa nepolisi. Polisi mba yangoti no, munhu musamunetse, musamubate-bate, musiya yakadaro, tichaita nyaya dzenyu. Zvinhu zvinorwadza chokwadi. Saka okay, mati mukomana aenda kupostmortem. Tichitasa makore emukomana uyu anga aine makore mangani? 31 years because ndowa 1994. Okay, ko mukadzi uyu ane makore mangani? Mukadzi ndowandisiri kuziva, ndambe ndamubvunza zvangu kuti ane makore mangani, but sematarisiro andakamuita ka should be 2001 2002 ipapapa ndo makore anogona kuita iwayo, hana kumubvunza zvangu. So imini ukama hwenyu neNatawanda wakamira sei? Mukomana ashayo? Mukomana ashayo mwana watete vangu, kotwere baba vangu ndori nemwana ashayo. Wanda mushakabvu muzukuru wangu, muzukuru wangu wandakakura naye, saka aigona kuita kunge ari sahwira wangu but ari muzukuru wangu, anditi? Saka ndiye munhu aifanira kutoviga inini ndinda kuviga muzukuru wangu, zvandibata bata kuti muzukuru wangu afa. Alright, saka makatarisa Natawanda makapedzerana kuonana zvarini? Toti isusu tane 1 week taonana naye, ndichitomutsura kuti nditone mafoto ake anditori naye mufoni mangu, akarohwa nevanhu, andoratidza kuti aitanga akafa asina. Ndichitonzi yautore hama yako, ndakafonera unzi yautore hama yako kuSt Mary's. Pandakazosangana naTawanda ndakamutsura kuti Tawanda imwa hwawa nditi, but kuSt Mary's uchafira kuSt Mary's. Saka nezuro ndakazofonerwa hangu ndichiudzwa kunzi Tawanda afa, ndakangorembera mawedzi ekuti Tawanda, ndakambomuudza kuti uchafira kuSt Mary's. Sezvo zvaita azofa nematsotsi, handisi kuziva kuti chii chaitika. Alright, saka mungazive kuti chakakonzeresa akarohwa nematsotsi? Ini ndozvandinofunga kuti ndozvandanzwa nemukadzi wake, waari kuti mukadzi wake handimuzive, but ndangozonzwa kuti ndiye mukadzi wake, muzukuru wangu. Ndakangonzwa kuti Tawanda ane mukadzi. Pandapedzera kuona naye ndaitomupopota ndichimuti, iwewe sei uri kuswera nemukadzi wako kumba kwangu? Ndiri sekuru wako, hauswera nemukadzi wako, handiti? Hauswera nemukadzi wako iwewe, sekuru wako ndiripo, sei usidonedza mukadzi wako? Akanditi, sekuru ndichaya naye. Alright, so mushure mekunge manzwa kuti arohwa, makambonomuonawo here muchiona mavanga maronda anga ainawo? Akarohwa, last injury yanga ainayo, mukoma wangu anonzi iye Panashijani ndiye akanomutakura, ane chimudhudhudhu, akandoudza ndanomutengera mushonga zvadi mukomana aright. Paakatorohwa tototi inonzi pasi zepasi, kumashure paakarohwa ipapo anga atopora. Pandakazoona naye inini ndichitotaura zvekuti akauya kuzondiona inini, handiti? Anga atopora, ndakutonzwa kuti munhu ane mukadzi, ndikatofara kuti munhu ane mukadzi, ichitomunetsera kuti uya nemukadzi wako kumba kwangu. Pataka ndichitomuti iwe muzukuru une ndebvu dzako dzingadzibviswe, saka imikule ndamupostori, but iye anga asiri mupostori, achimwa wawa, achichengeta ndebvu. Ndikatomuti uchafira kuSt Mary's,
ndiwo mawedzi andakapedza kutaura naye. Alright, saka tichiverenga mazuva kubva paakarohwa pane mazuva mangani kusvika nasuna? Tongoti 20 days. 20 days. Okay. 20 days muzukuru wangu inini ndaonana naye. Muzukuru wangu inini zvandakuita mukoma wangu ndongoti ngaazorore murugare. Ini sekuru wake ndakamutsura ende zvandaimuudza ndozvazoitika. Mafoto ake ekurohwa kwake ndichinzi utore hama yako yarohwa kuno kuSt Mary's. Hapana akakwanisa kurekodha kuti iwewe Bosiala uchafira kuSt Mary's sezvazvazoita zvanhasi, semafiro aita izvozvi, ende ndozvazvazoita. Ndaita kunge ndikuprofita but handina kuprofita, ndakataura but muzukuru wangu famba murugare. Amen. Okay, saka mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe ikateerera panguva ino munoti chii? Ndiye kuti muzukuru wangu zvandakakuudza kana uchizviziva, Mwari ngaakuchengete ende ngaandiwedzere mamwe mashoko pane andichataurira kune vamwe vari kutsika zvamai manje. Ongori mupenyu waizoti ndiwo waizowitnessa kuti sekuru vakamboti zvakati. Amen. Ndakazoona musikana wake kumapasi 11 achiuya achiti Tawanda ndamusiya ari kumba asi ari kurutsa. Ndikati ndoko akarara, sikanzi ndoko akarara. Akauya nguvai kanzi akauya zokuma raundi 11-12 manheru. Then kuseni atomuka akaenda akanofilisa gasi akatenga grocery ratenga akauya naro pamba akati ndakuenda kubasa. Asi panonzi pacho akati ari kuuya kubasa kwandiri haana kusvika. Then ndikati saka kana pauya kubasa, paati ari kuuya kubasa azofamba sei? Sikanzi azodzoka mushure mechinguva chipfupi akabata koti. Ndokubva anditi zvandakakuudza manheru ziya kuti ndiri kuda kunwa mushonga nekuti ndine mari dzevanhu dzandakadya ndogona kusungwa. Ndazozviita ndanwa mushonga. Anoti ndakamuona achitanga kusweta akagara pamubhedha ndokubva atanga kurutsa. Ndo time yaakabva abudawo achiuya kundizivisa kuti ndozvaitika. Achiri mukutaura ndokubva ndamuti chidzokera ndimbotsvaga munhu wokundisiya pabasa ndiri kuteera. Iye achingobva pakauyawo mamwe madzimai maviri achiti tiri kutsvaga panoshandirawo mukomana nechimiro chakadai patani ndisi tinoshanda naye. Takazodaidzawo sekuru vake ndo vakazotanga kuenda nemotabike vakati ndichadzoka ndichikuzivisai, asi havana kukwanisa kuzodzoka. Iye ndiye akazodzoka aine vamwe varume vaviri vaaiva navo vachikumbira kuti timuperekedze kupolisi vachiti zvimwe anogona kutiza kana kuzvikandidzira mumota akatsikwa zvakare akafa. Ndokumuperekedza ndokuzodzoka nepolisi kumba kwaakanga ari. Saka chokwadi chaicho chekuti akapondwa here kana kuti akanwa poison hatisati tava nacho. Alright, saka tichi aitaura mashoko ekuti Tawanda anga achiti ane zvikwereti zvevanhu zvakawanda, saka ati ndakunwa poison. Ndiani? Musikana wake. Alright, ava vanonzi Maifei. Ichokwadi. Alright, saka tikunzwa zvakare kuti Tawanda uyu anga akazvimba mumbabvu, zvimwe chetezvo nepalipu rake ringe rakazvimba, tisingaziye ende zvakare zvekutaurwawo zvichinzi pakurutsa kwaaita zveshuwa painwa poison. Tisingazive kuti poison inokwanisa here kuzvimbisa zvakare kuita kunge munhu arohwa. Ipapo ndingareva nhema, asi kana dziri nawo kurohwa kwandinogona kupupura ndekwemusi wechishanu kwaakamuka achitaura iye nemusi wemugovera kuti ndarohwa nematsotsi. Handina hangu kuona mukati mezvipfeko zvake, asi fesi yake yakanga yakaratidza kuzvimba neziso rake rinenge rekurudyi rari nevanga nechepamusoro paro, negumbo rake rekuraiti raakanga achikamira. Sekuti maribhi ake anga akaita sei izvozvo mukati mezvipfeko zvake handina kunge ndazvitarisa. Chikonzero ndakangomubvunza kuti iwe uri safe here sekuti ungada kuenda kuchipatara, akati ndiri right. Akatozomuka akaita basa raaiita kusvikira ndazoparadzana naye kuma12 akabuda achienda kuti tadza kuzodzwa kubasa. Zvinhu zvinorwadza izvi. Tiri kunzwa kuti mukomana akazorutsa
amene makasvikawo here pachiitiko ichi mushure mekunge anzi arutsa? Mushure mekunge iye anzi arutsa tiri mukugadzirira ikoko ndo pakazodzoka musikana uyu aine varume vaakanga ainavo vachiti muperekedzei anopa ripoti kupolisi. Then patakaenda kupolisi takanosvika polisi yakutobuda nasekuru vemukomana ndokubva tadzoka nepomota yepolisi ndokusvika kwatakazoitawo panzvimbo tatova nepolisi asi hatina kukwanisa kupinda kana kuti tione kuti mutemo anga angofukidzwa blanketi raanga afukidzwa saka hatina zvizhinji zvatakaona. Zvinhu zvinorwadza. So ukama huri nemukomana uyo maishanda mese muri shamwari neshamwari? Chokwadi inini ndingati ndaimutora semushandi wangu kuti munhu wandaipa mabasa tichishandidzanawo mune zvakanaka. Saka panga pakutaurwawo zvezvikwereti zvakandinetsa ndikati ini chikwereti chandinoziva ndecheodha yemetiresi yaakapiwa ndisingazozivi kana aine dzimwe mari dzaakatambidzwa mubasa akasarisita akanditambidza. Asi handaifungidzira kuti munhu anga atosvika papoindi yekuti akuzviuraya nekuda kwe$40. Alright, so akauya achitaura zvezvikwereti ndiye mukadzi wacho hamaifei vaitaura. Saka sekutaura sezvo mati ndimi murungu wachona, chikwereti chinge chingoripo ndeche$40 only? Chokwadi ndo chikwereti chandandichiziva kwaari. Alright. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe ndofunga muri kunzwa. Tasangana nemukuru vaishanda naTawanda uyu vatsanangurawo nyaya yezvizere. Vakataurawo kuti amai vanonzi maifei vakauya vachitsanangura kuti no Tawanda azviurayira kuti anga aine zvikwereti. But tazobatanidzawo nyaya zvakare takaona kuti chikwereti chiri kutaurwa $40. Tisingazivi kuti munhu angazviurayire here $40. Muri yeZimbabwe tinoda kuti muyo mucomment section mupo pfungwa dzenyu kuti mashoko ari kutaurwa aya chimbotsvayawo kuabatanidza. Ataurwa namaifei motarisawo ataurwa nehama dzachona. Moyo mucomment section mupo pfungwa dzenyu. Yes, pari zvino ndimire namaifei avo vanga vari mukadzi wemukomana waTawanda ashaya. Mama mungatsanangurawo mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino kuti chii chakanyatsoitika muchitsanangura nhorendo yacho yese kubva pamatanga kuonana makuseni kusvika chiitiko chazoitika? Inini Tawanda ndakapedzisira ndakamuona Marimezuru ndobva akauya panapa. Ndobva tosvika ndobva tonoka dho ndobva ndamuvhurira ndobva apinda zvekuma5 dzezuva rakundodoka. Apinda kudaro ndobva atogara pamubhedha ndobva nditi maifei neni ndizokudza kuti ndakadini ndakakuvara. Pandatomuita wakakuvara pai vatonita ndakakuvara pai pasaidhi nepaziso. Ndobva ndatotora pamama acho ane kadima mbijana ndobva ndatotora light ndobva ndatomuvheneka zveshuwa anga akakuvara. Ko akaita sei? Zvikanzi ndakarohwa nematsotsi. Wakarohwa nematsotsi kupi? Zvikanzi pamukota apo tichienda kwaChigovanyika. Ko wakarohwa nguvai? Zvikanzi handisiziva time dzachona but time dzanga dzadini dzaenda. Kata alright. Ndobva ndakachimuti ndokubikira sadza here. Zvikanzi sadza usandibikira handisi kuda sadza. Nyama dzangu dziri kutorwadza zvisingaiti. Ndikati aiwa ndorega ndikubikire sadza because iwe warimbirira doro everyday uringomwa doro. Chirega ndichikubikira sadza chino rinodziya mudumbu mako iwewe. Ndobva aramba ndobva nditi aiwa siyako zvakadaro. Ndobva azonditi maifei inini kuuya kwandaita ndichikuudza kuti maifei ndakakuvara. Pamwe unogona kuzongoona ndakaita sei ndakafa. Ndikati nogofa nei? Zvikanzi soro rako nemashoko andiri kukuudza. Pandatodini ndatokuudza kuti pamwe unogona kuzongoona ndakaita sei ndakafa. Chauri kuda fira chachona chii? Kurohwa here kwawakaitiwa? Hana uda kukwanisa kundipindura. Akangoti aiwa maifei peri soro rako nemashoko andakuudza. Ndobva abuda ndobva nditi ndiri kudzoka manje ndiri kuenda kubasa. Ndobva abudawo zveshuwa achienda kubasa. Ini handina kuziva kuti munhu ari kubuda achienda kubhawa. Ndobva abuda ndobva azodzoka zvekuma12 manheru. Ndobva anoka dho ndobva ndatomuvhurira seumwe wangu. Atovhura pai ndatomwadzira atorara. Arara kudaro makuseni achimuka.
ndakatomuka zvakanaka ndobva tatobika poriji remwana ndobva tavatodya vana kuti gasi ranga rapera ndobva ndatomuti iye ndobva akatoti arega ndisienda kufilisira gasi usare uchizobikira vana chichi ndobva ndatoti alright ndobva tobuda nekamwana kasisongo kanonzi Malona ndokakabuda nako vakatakura gasi rachona ndobva vaenda neuyu mwana wangu ayo anonzi Fiyarapo ndobva tobuda akatomutakurawo zveshuwa mumaoko ndobva vaenda kudaro vakandosvika ndobva vatenga bhiya ikoko akazondudza adzoka ndazotenga rimwe bhiya ndobva akafilisa gasi ndobva autenga chingwa ndobva atenga mafuta ekubikisa nedovi ndozvinhu zvakatenga ndobva auya nazvo atosvika nazvo maifeya ndafilisa gasi ndakutengera zvinhu izvo ubikire vana ndobva ndatomuti alright bho waita basi ndobva atoti arega ndiende kwachigowanyika ndikudzoka zvamanje manje rega ndoberera bamukuru kubudisa zvinhu panze ndobva ndatomuti alright bho ini ndo pandakabudawo ndichiendawo kumvura ndichidzokawo kubva kumvura ndopandakatosvikawo handinopedza 30 minutes ndadzoka kumvura iye ndopaakabva asvikawo akabata black label rake mumaoko ndobva ndatomuti ko wakabata black label iwo chiti uri kurwara chii chiri kumbonyatsoitika iwewe chimbonitsanangurira kuti kurwara kwauri kuita chii chiri kuitika ana kuda kunditaurira ndobva agara pamubhedha ndobva nditi Maifei very sorry bye bye uri kuda kuenda kupi zvikanzi Maifei bye bye ndati unoda kuenda kupi zvikanzi sorry hakune mashoko andikudini andiri kukudza saka inini pataimu yacho ndakatongoti amheno zvari kuzama kundiudza izvi handizivi kuti ari kuda kuzama kuti kunzitsanangurira kuti chii ndobva ndatobudisa mapureti amukona asukiwa nemwana ndichitoda kutosuka kuti ndidini ndimubikire ndichitomuti iwo hauna chawadya chinodziya mudomo mako rega ndichikubikira sadza udye ndobva ndatotanga kutobudisa mapureti paya panze ndapedza kubudisa mapureti ndichidzokera mumba ndopandakasvika munhu akatogara zvake pamubhedha akutotanga kudikitira muviri wese kochii ndobva akatora bhaketi ndobva atanga kurutsa but zvinhu zvaairutsa zvachona zvainhuhwa kochii chauri kurutsa ichiri kunhuhwa zvikanzi Maifei very sorry usatya zvako kana uchifungidzira soti pane zvandaita hapana zvandamboita Maifei ndatongomwa kanga doro kandatongomwawo zvangu kandasanganisa nebhiya iri randiri kumwa ndikati iwe ikadoro kapi kawamwa ikako iwe uri kurwara womwa futi doro zvikanzi doro ndorandiri kutonzwa kuda izvezvi doro ndikati alright bho ndobva atanga kudikitira muviri wake wese uchinatsobuda ziya muviri wake wese inini ndopandakabva ndatyawo ndikati zvakuitika panapa inini handichakwanisi kudini handichazvinzwisisi kuti chii chiri kuitika ndobva ndatobuda mumba ndobva ndatomhanya ndichienda kuna bamukuru wanoshanda nawo ndobva ndatosvika ndobva ndavatsanangurirawo nyaya sezvairi ndobva tonditi mainini munhu iye anogona akadini akadhakwa zvekudaro ndikati aiwa bamukuru kudhakwa ake akadhakwa but mashoko ari kundiudza aiwa inini hangu ndirudini ndakutyawo handie mundodini mundonzwisisawo kuti chii chiri kuitika paari bamukuru vakangoramba vachingondisindisa vachingoti idoro mainini ndopatakasvikawo pakungodzoka vachingonditi idoro mainini chimboendai mundotarisa muona kuti iye zvinhu zvakamira sei ndikati bamukuru handei mundozvionera muri pagiraundi ndobva vati idoro mainini ndakangosvikawo pakudzoka kunoko ndobva vasara ivo bamukuru inini ndichisvikawo kunoko ndakatomusiya akatorara iye bhosiyala wachona mumba akatorara pamubhedha pandatovhara dhoo ndobva ndabuda ndobva ndaenda ndichidzoka ndopandakamuwanika akatorarapo ndakatosvika ndobva ndatoshamisika hapana kana munhu wani aivapo munhu aitongovapo aitawo kukona kuyemba uko pandatosvika ndobva ndatoshamisika kuti kochii ndobva ndamira saka kumira kwandakaita ndichitarisa ndichiti kochii ndichitoratidza kushamisika kuti chii chiri chaitika kwaari ndopataimu dzakazomhanya dzichisvika vanhu panapa vachizoungana vachizobvunzawo kuti chii chaitika ndopatakazonzwa nanamai
wanga wachitamba nemwana vana mai vachona ndo vakazotaura vachiti anzi tamuwana pasi pemubhedha ndopaanga ari ndopabudisiwa pasi pemubhedha. Okay, saka munhu akatanga kumuona ari pasi pemubhedha ndiani? Vana vaitambira mumba ndo vakaona izvozvo. Alright. Mataure emi makati akanga akakuwara arwa nematsotsi. Akanga akakuwara paini pai chaipo? Inini pandakangoona anga akangokuwara kumeso. Zvezvimwe zvese hangu handinazokwanisa kumutarisa kuti akakuwara papi nepapi, but iye akatonditi anzi kumeso ndokwandakuwara. Zvinorwadza. So akazomudhonzera panze, makasvika makaona ari panze naye, akamudhonzera panze ndiani? Inini ndakatosvikawo atori panze, adhonzewawo hanzi nevarumewo vaidarikawo parodhi, ndo vakazodedza vakadziwawo ndopa vakazomubudisa panze. Okay, so izvi zvakanga zvaitika nguvai? Kubudiswa kwakaitwa panze dziri kumanguvai? Tongoti zvekuma 11 because ndasina time, but time dzanga dzakwira. 11 dzemakuseni. Okay, so mati makaleta anhu vamakaudza mushure menge maona chiitiko ichi, hama pedyo yamakataurirawo ndiani? Munhu wandakatokwanisawo mhanya ndoudza ndibamukuru. Bamukuru mukoma vemukomana uyu? Alright. Murume wasisi wangu. Alright. Zvinorwadza chokwadi. Saka mati akarutsa zvinhu zvainwa, kufunga kwenyu tingati zvainwa kunge poison here, kunwa kwehwatu kuziya manwiro aita zvinhu zvainwa kunge chii? Zvinhu zvachonaka kuti nditsanangure, chitoti hangu handizivi matypes edoro rinonhuhwa riye, ndakangowo zvichinhuhwa. Kuti chii? Saka paaitaura iye kuti ndofunga tichapedzerana kuonana nhasi, makambomubvunzawo here kuti sei uri kudaro? Ndakatombozama kumubvunza but hapana zvaakakwanisa kundipindura. Aingonditi very sorry akoma ifei nezvimashoko andiri kukuudza. But hapana here kunetsana kwamakamboita kana kupopotedzana pasati paitika chiitiko ichi? Kupopotedzana ndinganyepa, handinambobvira ndapopotedzana naye, handina. Alright, ko mushure menge ati ndakarwa nematsotsi, akamboitawo here police report yekurwa kwakanga akaitwa? Alright, saka kuri kurohwa uko akarohwa chiri chingani? Tichasati nhasi ndio wazobuye nditakurwa nepolisi anditi. Right, kurohwa uko aita akarohwa chiri chingani? Aita akarohwa marimwe zuro wachona manheru. Alright. Okay. Kubhawa kwakanga aenda uko? Akati ndakarohwerwa ndichitobva kubhawa pamukotoyo pachigowanyika. Alright, achitova kuno. Anga asingauyi kuno, akaitoenda kwaanorara kubasa kwacho. Alright. Zvinorwadza. So mashoko enyu kupedzisira pamhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino mungavaudza kuti? Ndinongoti hangu kada pane zvandakamutadzira ka, Mwari ngavandiregerere, handina chandakamutadzira. Kana chiripo, Mwari ngavandiregerere, vachanditonga nekumutadzira kwandakamuitira. Makadiko makadini ndongotsanangurawo zvidiki. Taishanda naye, anga ari kapenda, aiveza, aitenga. Ini ndine musika pasaidi navo, aiveza mapushing tray, maodhoropa. Muri kuona izvo zvaiveza izvo. Tawanda atirwadza mafiro aita, hatina kuziva kuti ndokutofa kwake. Tawanda anga asinganetsana nevanhu, airarama nekuveza, aita zvinhu zvake achibata mari dzake. Asi chinonzi mujodo chamuparira, azongogonzi munhu atizoti apondwa kana kuti adini, hapana chatitotomboziva. Tiri kuchemawo, Tawanda atirwadza zvizhinji. Alright, saka takatarisa, makapedzisira kuonana naTawanda zvarini? Ndakapedzisira kumuona musi weSaturday. Tawanda ndakatomuti Tawanda ndoda ivhu remaplate. Tawanda ndondibira ivhu remaplate pasaidi pedu panokanywa zvidhina. Akandibira ivhu rokuti ndisukise maplate ina. Handakuziva kuti ndiwo gumusire kumuona. Tawanda atirwadza zvekuti hatizivi kuti ipapo hatisikumboziva kuti afa nei, kuti apondwa, kuti adini, kuti poison, hatizivi. Papo tiri kunetsekana.
kuti Tawanda iko chokwachakana kati ngadzira. Saka sekuziya kwamunoita Tawanda munhu aiva nenoizi nevanhu here kana kuti kushamwaridzana kwake nevanhu kwake kwakamira sei? Tawanda aingofarira kuti akaona mari yake aingotenga doro rake wochekutanga ini ndimuchimuzivo zvangu zvenoizi ndinganyepe kuti pane kana patinoshandidzana akambonetsana nevanhu hauzoziwako kana kuti kuna Mwasi tinganyepe pamakapenda kuti pane munhu wakambonetsana naye aiwa hapana. Tanzwa zvinzi mukomana ende uyezve paakazorutsa akatorutsa zvinhu zvainwiwa angapowa nganganwa mungatsanangurawo kuti zvakanyatsoitika. Nauyo ndoona iri kuti shungurudza iyoyo kuti ndozviri ngotaura kunzi arutsa yepoizeni. Mashoko angu kuti wedu wevanhu vechirume kana muchienda kujolo zvinanodziso akuendo apo nomunhu wangu umbovhetirwawo munhu wako unofambidzana naye kusvika kanyadza dai zvabuda kuti hapana achaziva kuti Tawanda akapondwa akanwa poizeni kuti akadini. Ingoshungurudza pana isusu vanhu veshamwari dzake dzaatisiya tikushema zvizhinji. Yes, pari zvino ndimire neanother local resident ari neighbor zvakare kuna Tawanda. Mama, mungatsanangurawo kuti chingava chawira mukomana uyu zvafamba sei sekunzwa kwamanoitawo? Kutaura chokwadi kuti ndinyatsova neumbowo hwakazara wekuti chii chanyatsoitika pamukomana zvinotinetsei, asi maonero atakaitawo ini ndakamuona nezuro kumatungu nguva yaakashaika pati ndakatanga kumuona asati ashaika achiratidza kuti ainetsekana maybe kuda ndokutoshaya kwaaiita anga asati ashaya, but after 20 minutes ndakazodzokera next door pangu pacho ndikazoona ashaya. Saka paingova nepfungwa dzakasiyana siyana, vamwe vaiti anenge anwa poizeni, vamwe vanenge vaiti anwiswa poizeni nokuti mafiro acho anga asina kumborwara. Vakamuona makuseni vakamuona achitoita zvekufila gasi nekutoita zvese zvimwe zvaiita, asi takazongori kana munhu atofa atoshayika saizvozvo. Zvinorwadza izvi. Saka makasvikawo padhuze naye here pacho paaistragula kana kuti paakazoshaya? Hapanawo kana kakunhuhwa kamakanzwa kanoratidza kuti iyi inogona iri poison? Kusvika padhuze tinganyepe, hatina kusvika padhuze, asi chakangotishamisawo ndechekuti munhu akangoti achibva kufa nhunzi dzichitozara pamuromo, plus anga atozviitira tsvina, kusaziva kuti ndewo poizeni yacho here. Anga atozviitira tsvina paanga ari ipapo. Padhuze taiva padhuze, akatora nguva asina kuvharwa nekuti hama dzake dzanga dzisipo, plus hapana aikwanisa kuti munhu ngaakurumidze kuvharwa nekuti vamwe vaiti mupenyu vamwe vachiti afa. Vakapfuurawo ndo vakatokwanisa kumuburitsa mumba nokuti vanhu vakangofungidzira kuti imbafa nokuti waanga afambira wacho bhururu wacho anga abuda anga asimo mumba. Saka paakazoburitswa panze ipapo akamboedza kudirwa mvura, akamboedzwa kukwizwa nesouti, asi zvese zvakashaya basa, akabva atongoshaya. Alright. So chiitiko ichi zvakaitika dziri senguvai? Chiitiko ichi zvakaitika kuma2. Polisi yakazouya zvekuma5 around 4-5. 2 dzemasikati. 2 dzemasikati. Polisi yakazouya zvekuma around 4-5. Vakauyawo vakaita mastatements asi havana kukwanisa kumutakura. Hatizivi hedu kuti chikonzero sei vasina kukwanisa kumutakura. Arara aripo panze ipapo. Hama dzake ndo dzanga dzakamuchengetedza pasiwa mamwe mapurisa anga aripo ipapo. Vazomutora makusere, vazomutora kuma past 11 hafu 11 ndo yavazouya vachimutora. Ndopazouya polisi ichimutora. Vakamusiya saka vazouya makuseni vauya vari vehomicide. Ndokubva vasiya, ndokubva kwazouya polisi yanga ine kofini razomutora zvekuma12. Alright, so kurudziro yamungapo mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ine, toziva kuti mudzimba mune zvakawanda zvinenge zvichinetsa, saka dzidziso yamungade kupawo mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino ingava ipi? Kurudziro yatingangopa ndeyekuti tinotorwadziwa sevabereki. Vana vedu ava vana vasikana takatarisa mazera avo vacho kunonzi kwafira mukomana uyu,
takatarisa zera rake mwana mudiki anotori zvekare nemwana kumusana, mwana mucheche uyo anga achinzi boyfriend. Kurudziro yatinoda kungopa ndeyekuti vana ngavadzidze kuzvishandira, varege kuita mabasa ekungotorana nevarume, nokuti patakamubvunza mwana uyu aitoratidza kuti haatozivi kana kune hama dzake kana kutova neruzivo kuti angananga kunani kuti ataure kuti ndo zvaitika. Saka kurudziro yatinoita ndeyekuti vana vedu ava ngavave nechimiro chakanaka. Akava neshamwari yake yaanofambidzana nayo ngaabve aziva kwaanogara, azive nehama dzemunhu, kuitira kuti kana zvasvika panguva yakadai anowana kwekunanga, anowana wekuudza. Zvino mwana wedu musikana uyu akanga atopererwawo nokuti anga asina waanoziva kuti achananga kunani. Hama dzemunhu anga asingadzizivi, anga achingotogara, vanga vachitongogara zveboyfriend asi anonzi anga asina mazuva akawanda vachidanana vanhu ava sekunzwa kwatiri kuzviita. Anga ane mazuva mashoma vachizivana vachifambidzana. Saka tinongopa kurudziro yekuti vana vedu dai vagona kudzikama, ivowo vana vedu vakomana ava ngavagone zvekare kuva vanhu vanozvibata, varege kuti pavangonzwawo kuti apa paita vakadzi zvisina tsarukano wotofunga kuti regai ndiende ndinogara ipapo. Musati madzidzana, musati mazivana kuti zvakamira sei, nokuti apa dzinongori fungidziro dzokuti titi pakanwiwa poison kana kuti pakanwiswa munhu poison, hapana ane chokwadi chakazara. Zvangova zvekufungidzira kuti hatichaziye kuti chii chakaitika munhu afa nei, asi munhu atomuka ari munhu ari right, akatomboenda kunofila gasi, akatomboita zvese zvanga zvichiratidza kuti anga asina dambudziko. Saka hatichaziye kuti chii chakazotora nzvimbo. Yes, ndofunga muri kungozvinzwira muri yeZimbabwe. Zvinhu zvinorwadza kurasikirwa neupenyu zvakadai so. Ndofunga manzwa dzidziso kubva kuna amai vachibata kwese kuvana vasikana nevakomana kuti no vakomana ngatidzigamei, uyezve vana vasikana aiwa ngatiziyei kunenge kuchigara vanhu vatinenge tichidanana navo. Zvadai so manje munhu afira mumba mako yatoo mhepo yaunenge watoisa mumusha mevanhu. So we would love you to like, share and subscribe to What's in Trend so that whenever we post new stuff automatically you'll be updated. We love you so much.